Angari mavhuna marara kurufu rwaDog Judah, who has been laid to rest. The service yanga yakabatwa neFidelity uye nemamwe macompanies akasiyana-siyana. It was a beautiful send off. A stunt master Flex arwadziwa zvikuru since angariye anga akati introducer kuna Dog Judah akati nyaya iyi inomurwadza zvakanyanya kuti mukomana haana kuzoona kupera kweproject yekuvakwa kumba kwake uye kuzoita chiremba sekupromisa kwatanga takaitwa nachiremba Judah. Manetizens ari kuti komaiva Judah vanga vachifara vachiseka chiko changa chiitika kana uchinge warasikirwa nemwana unomboita sewarasikirwa nepfungwa pamwe pacho unenge usingatobhilivhi kuti ndo zviri kuitika. Saka Royal Mint akumbira vanhu kuti vave kind kuna mai vaDog Judah akati iye vedweka kana usati wamborasikirwa unogona kusanzwesesa. We all react differently to pain. Regai amai vaJudah vambofila zvavari kufila. She has suffered enough nemwana uyu. Vakachema mwana uyu ari muchipatara for mazuva 4 yese apfuura. Vakachema zvakare vanzwa kuti mwana wavo ashaika. Saka if you see her smiling, it does not mean that vanga vasachadi mwana wavo. Aiwa, we all react differently kushoko and ivo ndo way yavanoreacta nayo. Vana vechikoro vauyawo vakachema vachirwadzwa zvikuru nekuita send off mumwe wavo. Vana vanenge vachiri vechidiki vanenge vasingatombo understandi kuti rufu chiko, rufu runofanira here kubata vanhu vachiri vechidiki. So they were so confused, vachema zvikuru. Ticha vaJudah vabatikana zvakanyanya. Maticha ose paYorkshire vatoti hapana mwana angane ora seyaJudah uyu. Tichaita seiko? Vamwe vari kuti dei takwanisa tawana mari yekuvaendesa kana kuholiday iwe nastunt kana kuti dei vawana bereavement counseling to be able to cope. It is not easy to bury your child. It is also not easy to nurse your child. Mwana wavaida zvakadaro. We share the pain with my vaDog Judah. No parent deserves this. At least she's happy that she was a good mother than dzimwe nzenza dzinorasa vana. She went through a lot, Mama Judah. Kana ini ndaisatozvigonawo. She never abandoned the child. How many years vachibereka mwana kubva nakubva amai avoka always smiling havo. Musataure kwamusina kuswera, munozvitorerawo munyama. Mai vaJudah vanotiratidza kuti chero iye Judah akadzidza kubva kwavari. Chero ari pain yakaita sei takaona vari pamubhedha vari kuchipatara Dog vakangotaura vaine smile kumeso. Thumbs up to those who manage to bring smiles to a grieving mother. At times we need to shift our minds kubva pakuchema because ipain isingajairikika, but those vari kuti vakatadza nekusmaila maybe hamusati mafirwa kuti munzwisise tinemi mumunamato amai vaDog Judah. So regai tise a speech yastunt achitaura zviri pamwoyo pake. Utekwa hwese uri pano zvinokuchingamidzai. Vemakereke, vemaorganization akasiyana-siyana, vavakidzani, comrades and friends, shamwari dzaJudah, makadi zvenyu shamwari dzaDr Judah, sorry zvenyu. Dai pasina chikoro chinonzi Yorkshire Primary School pasina Dog Judah. Ndokumbirawo ticha vaDog Judah mungosimukawo pamuri ipapo. Vakadoneta mari dzese dzezvidhina, jecha, kwari, matombo, zvipi zvese
ndinokutendai. Vari kwamuri ikoko, ndinokutendai nerudo rwenyu. Ndaitaura inzwi chete, asi muri kunzvimbo dzandisati ndakambosvika, asi shoko raisvika mutumira mari. Kwamuri ikoko komborerwai nedenga. Imba iri kuenderera mberi nekuvakwa. Dr. Barnabas Marambire, ndokumbira wamuye pano. Uyu murume uyu pane nguva dzaindisimbisa nenyaya dzemari kuti aiwa munin'ina, idzi mari dzevanhu dzikontrole iwewe. MuZimbabwe vakaita vaviri kana vatatu, upenyu hwewakawanda hwaikwanisa kuchinja. Akadzimbikana ndiri kuzoona musi 11 November takauya pano. That was my first time kusangana na Dr. Judah. Tichisangana pakava nomufaro mukuru. I think takaita not more than 30 minutes. Mama, Mwari ngavaramba vakakushingisai. Kuya kwatakanga taita tanga tine urongwa hwekuvaka imba ya Dr. Judah. And November mvura yakatanga kunaya. December mvura ikanaya. January ikaramba ichinaya zvatinongoziva tese. Takazoti musi wa 21 changa chiri china last month kuna May. Taronga nemukoma wangu kuti ngatiinde tinoparura kuti memory and remembrance of our hero who is lying here. Project chaenderera mberi. Ndinoona kuti ndicho chitsvambe chete chatangosirwa. It's very very unfortunate kuti chirongwa ichi chaitwa Dr. Judah vasipo. But I want to believe in the spirit he will be with us. And ndoda kungokutendai vakuru venharaunda, hama neshamwari, ndichiti tasirwa chitsvambe nemurume uyu anga nerudo. Saka chitsvambe chero chaatisira ngatichitaridza among ourselves through supporting mama vasara nevana. Moyo werudo ngauve pakati pedu tose, wobva watibatanidza nemadifferences edu ese. Ndinoziva kuti mukurarama tinopesana maonero nekufunga nekutaura, but zvaitika pano ndonasa kuti chitsvambe chokuti kana ukasazviona pakadzika pemoyo wako kuti kwete tinokwanisa kusiyana kuona nekusiyana kutaura, asi tinokwanisa kufamba tese. Ndonasa ndo chidzidzo chikuru chatadzidzisa.